pakapera ma-elections emuzimbabwe vanhu vakawanda vakatanga kufungidzira kuti SADC iri kuuya nekuda kwemarumors aiitika waingonzwa kunzi SADC this SADC that, but panapa ndiri kusangana neimwe nyaya panapa nekuti tatoone nguva SADC yachese tauya. Nyaya yandiri kusangana nayo panapa iri kunzi the main objective of SADC are to achieve development, peace and security and economic growth to alleviate poverty, enhance the standard and quality of life of the people of Southern Africa and support the society disadvantaged through regional integration built on democratic principles and equitable and sustainable development. Ndo basa reSADC iroro. Zvimwe zvese zvatinenge takuswera tichisimbisana zviya zviri kubuda pachena kuti rinenge ritori drama, vanhu tine zvinhu zvatino expecta kuti zvinoitwa neSADC, but apa ndo mashandiro ayo, ndo chinangwa cheSADC chacho chataurwa panapa, kwete zvatinechisimbisana kuti inozouya chinoita this chinoita that. You know, nyaya yeSADC inyaya yekuti vanhu vakawanda paZimbabwe havade kunzwa nezvayo nekudawo kwekuti vanhu vangane mahigh expectations kumirira kuti ichazoya ichatibatsira kana kuti inokwanisa kuita A or B, this or that, but chokwadi chiripo basa reSADC ndo nyaya yatakutosangana nayo panapa, kureva kuti maZimbabwean ameno munhu akatongoya akatinyeberawo zvake achiti SADC chaya chino order election kuti paitwe re-election muZimbabwe. Ameno propaganda dzacho dzinenge dzanyarara mazuva ano dzekunzi kuri kuitwa re-election because vanhu vakawanda vakungotaurawo zvo, but inokwanisa kungoya kunogadzirisa peace. That is kana pane noise iri kuitika munyika ndo panokwanisa kugadzirika peace.